So Gaza's revolution is said to be coming back today and they're going to address us. I don't think ZANU-PF was ready for that because vanenge vanga varelaxa vachitongofunga kuti kufa kwageza ndokutoenda kwerevolution. And now I'm just wondering kuti who's going to continue with the revolution? Who's going to be the next voice and character behind? I've got mixed feelings. And this is why, but is the next person going to be able to do zvaitwa nageza zviya zviya? Hameno zviri kunzi, according to the poster it shows that picture yacho iri kuita senge yaComrade Knox Chiwero, ungati ndivo ende ndo vaimiramira kurevolution, mumwe watainyatsooziva kuti who is behind. Timu imwe tasingaizive zvedu kuti who is behind, I don't know, but vamwe vanoziva kuti vamwe ananhingi. Kufawo kwaSaruwaka kwakabva kwaita kuti zvinhu zvacho zvinenge zvanga zvati tonhorei because taiziva kuti maupdates taimawana kuWhatsApp group yaSaruwaka, but now I think kuti nenyaya yekuti kufa kwake group rakadeletwa hatina kuzombonzwa anything after. So poster racho mungazozviona mega kuti coming soon 2 April, kana kuti season 2 here kana kuti 2 April 2026, I don't know, but ungati zvanga zvichinzi nhasi ndo pachaadreswa vanhu. So zvikunzi the revolution continues, aluta continua. Regai tione kuti zvinenge zvakamira sei, because isusu tinoda action, nothing else. And I don't really know what to expect, but we need action. Zvekumbonzi, yeah, whatever. I mean, people are just tired. We just want zvinhu zvinoita kuti tiye, like we need progress. We need people who are going to help us to progress and kubvisa munhu uyu. Ndo zvatinenge tichida izvozvo. I don't know what you guys think nenyaya iyi, but zvinhu zvacho inenge yadzoka revolution yacho. Will things ever be the same again? Will things be ever, I don't know, but Geza, as old as Geza was, he could pull the crowds. Ainyatsozoshaya zvake back up, but wainyatsoona kuti mudhara uyuka akangopiwa chete chimuti akangodi anoenda nenyika. Ainyatsooneka kuti he was well informed, he was angasina kakukakama kamwe kanomboitwa ikakana Knox, I don't know, but he was just a man with, like, he managed to make a lot of people believe in him. And so andiziya hangu, but anyway, let's just wait. ZANU-PF yacho munongoziva kuti inenge yakangoma musoro, ikaona zvadai so yakutotanga futi kuita confusion kuti wobata sei vanhu kuti vanenge vakuda kusunga vanhu, vanenge vakuda kukanganisa zvinhu zvakawanda, because here in Zimbabwe you cannot protest, you cannot do anything. So regai tione kuti zvakamira sei, but we so miss those words, and I was so happy when I saw the tweet yekuti good evening fellow Zimbabweans, pachipamwe vedu vegeza. Ndichirongorwadziwa kana paine munhu achirongondirwadza ndigeza kuti nhaye wedu kunge hama yangu yakafa. May he so continue to rest in peace. Zvasarira isusu tiri panapa tiri kuona kuti tingadiko. Ameno. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasara subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.